Hai Kuliend, kuri sei. Chii chiri kumboitika kutimu riri kumirira nyoka yemabhunu iri? Pane zviri kubuda here kana kuti vanhu vari kutorwira havo dumbu ravo? Ndaona zvangu Gambagwe ndeyazurwa ndeyarini. Gambagwe ari right sei here mufesi uyu? Ari kutaura iye kuti nyoka yemabhunu unoziva kwai ndaseka zvangu. Kwai vana nyoka yemabhunu nanani hatiri tese totombofonyerana nanani. But last week haisi akabuda achidzingwa here Gambagwe kukoti. Akatoti ega akatobuda akatotaura akati okay regai ndibve apo. Akadobva vanhu vachimuserevedza vachimutuka. But nhasi akuda kuzviita kunge ari so close nana nyoka yemabhunu. Okay, nyaya haisi pana iyoyo hayo ndeimwe yenyaya dzacho. Why vanhu vari kurwira kubvisa ZANU-PF? Vakomana, munoziva here chokwadi chisingaputsi ukama? Timu iri kutsvaga kungourayisa vanhu nekurohwa nekushungurudzwa nekuurayiwa. Hapana timu iri haribvisi ZANU-PF neruondoondo rakaita timu iri. Timu iri rakaondoroka iri. Tarisaone zvakaitika kuBotswana. Botswana kuti isvike pakubvisa ruling party. Unoziva here kuti Botswana ruling party iya yanga isingambofi yakabvisiwa nemaopposition party ekuBotswana dei vasina kuita strategy. I think iwe uri mutori wenhau unodoziva zvizhinji zvinoitika. Obvious kana yekuBotswana ndofunga ukatomubudisa muchannel mako pakawina Botswana opposition party. That's why yakazopa zita rekunzi umbrella. Mapati ese aya akaungana akaita chinhu one akaita chirwira ngwena. But muZimbabwe munhu wese ari kumutsa opposition party ari kuda kuita mbiri kuti ndini ndabvisa Mnangagwa neZANU-PF after 45 years. Ende zvesure muSADC nepasi rese munhu yeye anoita mbiri rekodhi svinu ndo zviri kurwira vanhu. I remember last nyoka yemabhunu naachimhama pavakatanga futi kumarana tisati taenda ku31 March movement iyaiye. Kwainzi chimhama nyoka yemabhunu aiti kuna chimhama mi vana chimhama musateerere zviri kutaura vamwe vanhu mese munofanira kutevera inini naGeza zvatiri kutaura. That is nonsense. Chimhama akamubvunza kuti nyoka yemabhunu watanga kubuda nhasi we pasocial media wakutaura kuti tikutevere isusu takatanga rini chigemu ichi? Wakationa tiri muchigemu ichi kuda kubvisa ZANU, but wakuti isusu tichisiya rwendo rwedu titevere iwewe naGeza. For what reason? Ndo zviri kuitwa izvi zvino. Tasai muone social media umwe ari kubuda nedivi achiti ndiri kuda kubvisa Mnangagwa, umwe achiti ndakateerera imwe audio futi yane zuro date ndiani 9 musi wa9 inenge yakaiswa musi wa8 yababa vaya vaibvunza maquestion. Baba vaya vaibvunza maquestion kuna Nasaruwaka, but angatori nemusoro maquestion aibvunzwa nababa vaya kuti makatituma muroad musi wa31 tikamanya maresults auya mukabva mati zvataita zvaita ngatimirei. Hamusi kutiudza kuti chii chakabudirira musi wa31. Tine vana vakabhombegwa mumba, tine vanhu varikubhombegwa mudzimba, hamusi kuupdate nyaya idzodzo. Tine vanhu 100 vakasungwa, hamusi kuti update. But nhasi muri kungomanya nenyaya yekuti nyoka yemabhunu. It's not like tiri kufara kuti nyoka yemabhunu vakasungwa. But why nyoka yemabhunu achizoita kunge akosha kudarika vanhu 100 vakasungwa vachitumwa naiye nyoka yemabhunu mustreet? Vanhu vaya vakagara how many months mujere? More than 2 months mujere. Makambotaurwa nezvavo any update yakambotaurwa pala channel yanyoka yemabhunu about vanhu vakagara 100 days muprison. Vakabuda vanhu vaya vari 100 vaya vakanobhadhariswa $100. Just imagine hausi kushanda nyika yakaoma unobhadhara $100. Why Geza asina kuti guys regai ndikubhadharirei mari idzi dzefind ndini ndakakutumai muroad kana kuenda kunovaona kujere? Vangani vanhu vasungwa vachipondwa vachienda kuzvipatara Chamisa achitevera kunoona vanhu kuzvipatara? But ichi chitimu ichi wai munhu akasungurudzika izvezvi kuri kuitwa makonde anyoka yemabhunu. Before nyoka yemabhunu asvike pastage yaari vangani vanhu vakapisigwa dzimba muZimbabwe? Makambowa here channel yanyoka yemabhunu ichiti ngatite ma10 rand tibatsire vana vamadzibaba Shanduka imba yapaziwa vari kunzi havana chikafu, vana vakakuvara kudiwa mari dzechipatara? Makambozviwa zvichitaurwa izvozvo? But nhasi nyoka yemabhunu channel yese ningori nyoka yemabhunu ngatibvise $20 ngatibvise. Musi wa31 March imari dzakareziwa kuchinzi kwawanikwa magonyeti 3. Varume vanhu vayanonyepa pasocial media ava. Ikampeni here kana kudii? Saka
nyoka yemabhunu aitaura kuti kune magonyeti mangana abwisiwa, kwai tine matruck mabhazi 10 nemarori 3 abvisiwa kuti vanhu vaende murodhi kunoita toitoi. Ngatitarisei vakomana mativi ese. Paya paitwa toitoi kuZimbabwe musi wa31 March paivera namadzibaba Shanduku vachitogwa mafoto paya kuchinzi tamirira panapa takamirira Keza chichi. Kuma 99 vakadosenda message vanonyoka yemabhunu vakati tiri kusvikapo izvezvi. Wakamboona eni Honda Fit yakasvika chidzisa vanhu iwewe? Wakamboona chibhazi nje eni chibhazi kana ngoro chikochikare zvacho chakadzisa vanhu? Kuma account number aisendwa musocial media achinzisai mari apa ndedzemafiweu dzakaenda kupi? Dzakaenda mari idzodzo? Unoziva kuti kune mbozha dzinoona UK, kunoona South Africa, kunoona Botswana dzakatoita option yekutumira mari obvious. Wakambowa here after 31 kuchiupdate kuti mari yaya yakazoita mari yakati, saka pabhazi fiweu takazodira yakati, chero zvakazoramba hazvo varume ka. Saka mangwana vana veZimbabwe vachatrusta zvipi? Izvozvo vana veZimbabwe vamwe ivo vana Sarupwanya vacho vanzani Saruwaka vave busy kutukana naChamisa. For what reason? Kurwira kuti ndini ndabvisa ZANU-PF. Do you think ZANU-PF ichabva here nemauitiro avari kuita varume vavavo? Imwe nyaya ndeyekunzi kwai VP tiri kusaidi kwavo. Shamwari, wakaenda kuchikoro iwe mufesi wangu iwe, utori munhu unotori nenjere, ukadaona uchikona kukwanisa kugara mukombiyuta, kubaya kombiyuta, une njere 5 dzinofunga iwewe. Ndiudze kuti iwewe neni taita dhiri rokuti tiuraye mukoma wangu uri munhu anoshanda naye uri kuti timudzinge pabasa. Ungafamba here iwewe uchifumura zviri kuita vanagezana nanyoka yemabhunu kuti Chiwenga tiri kusaidi kwake, chakati. Iwe hausi kuona kuti timu iri kuda kugwiza kuti Chiwenga naED varwe? Iye Chiwenga chaiye VP vangabvume here kuti zita ravo rifambe richishambadziwa pasocial media kuti vari padivi ranageza? Unofunga kuti wewe ED akapusa here zvokusvika pakuchengeta Chiwenga izvezvi vachiwirirana achiziva kuti Chiwenga aroda kumubvisa? Ingadai chinhu chiri chokwadi ED akatozvibata kudhara akatoona kuti haisi stupid. Ingadai vakatobviswa kudhara, vakatobvisana kudhara, vakadogwa kudhara vanhu ava. Asi kuti vanageza varitoda kuti vanhu chete timu iri rigwe kumusoro uku vavagwisanise, like iya yekunzi if you want to beat them join them. Ndozvavaroda kuita, kuti vajoine Chiwenga vaite kunge vari kudi Chiwenga ari kusaidi kwanageza, then ED obva agwa naChiwenga vobva vagwa kumusoro ikoko. Ndozvavaroda kuzama kuita, but ZANU-PF paintelligence idori more. Taswera uchiona ZANU-PF ichigara iri mberi pazvinhu zviri kurongwa inyaya yekuti ine mari yekuendesa vanhu kuchikoro. Mari iyoyo yenyika inofanira kugadzira nyika, ndo mari iyoyo yakuzviprotecta nayo, yakutora mari iyoyo yakunozviprotecta yakusenda vanhu kuzvikoro, kuintelligence, kunoona Russia, China, kunoona UK ikoko futi. Vanhu vaiva kuuya neruzivo ruzhinji rutori mberi kwemaopposition nevanhu vari kuda kuvapandukira. Saka hakuna zvinhu izvi kwazviri kubva nekwazviri kuenda kana vanhu vekuZimbabwe vasati vabatana. Kuti unzi kwaiwa mabvisa ZANU-PF varume, timu renyu iri iroro reopposition rana nyoka yemabhunu iri, ngavabatane chiite chinhu 1 muZimbabwe. Musi unonzi maelection musi wa2028 or 2030 pakanzi maelection, kungoita ZANU-PF against opposition party dziri 2. Ndo zvimwe chete ngoti hatizotaura hedu dzimwe nyika dzevamwe vanhu. Zvafana nenyika yemuno munyika munana unzi nyika dziri munana SADC idzi, kana kuti titi ngatitaure nyika yekuSouth Africa. Unoziva dei maopposition party ese akabatana, inisi yaidliwa because yanga ine 40 something percent, maopposition yanga atori ne 60 something percent, 50 something percent. Saka yaidowina. But nyaya yekuti havabatani, havawirirani, havatodi kurwa, havatombofi vakabvisa ruling party, because remember kuti ZANU-PF haisati yadodyiwa. Kana tichitaura kudyiwa zvokuti kwainoriga hapana, hatinei nazvo isusu izvo. Idhlongo vasina kuvabata. Mutemo wemuZimbabwe unoti idhlongo waenda kukoti, kusvika koti yajaja kuti une mhosva. Pari zvino totaura kuti haisati yasvika pa40%. Saka remember ichafanira kutoti idombodliwa kubva kuma56%, 51% kusvika pa49%, kusvika kuma30 something percent. Saka munyika medu hakuna zvakadaro varume, hakuna. Vanhu havambofi vakada kuhwa chokwadi. Chavanoda vanhu vemuZimbabwe ndechekuti vaudze kuti tiri kuhwina vakomana, Keza chibaba, wamuhwa utataura chokwadi.
naye hama yangu, zvinobatsirei kuti iwewe uri dokta ini ndiri murwere, ndouya kwadokta onhasi ondiudza kuti baba munohwa HIV asi hatina mapiritsi ekukurapai, mangwana kwadokta baba munohwa TB asi hatina mapiritsi, mangwana kwadokta baba mune asima asi hatina mapiritsi. Ndo zviri kuita vana nyoka yemabhuna naGeza. January to December vakangoti Geza update ari kuzotiudza kuti Mnangagwa ichembere, Mnangagwa mumbavha, mangwana update Mnangagwa mudhara, mangwana Mnangagwa anopenga njere, kusora mangwana Mnangagwa zvigananda, kusora mangwana meeting naGeza pana 8:30 Mnangagwa akapa nhingi tenda imbavha ndibhururu wake, kusora mangwana Zimbabwe kurana. Muri kutsamwisa vana veZimbabwe nestress isina kana nebasa yamusingagoni kurapa. Handiti ingadai muchiti kana pane dambudziko motipa kuti Mnangagwa akati chakati chakati, way forward atinayo kunomubvisa ndiyakati, kuti motiudza but hamuna option yamuri kutiudza. Izvezvi chindiudzai, Geza asi akuudza zvirwere zvese zviri pamuviri pako asi atadza kuzvirapa. Izvezvi masara vana veZimbabwe vese vasara nestress kuti saka nyika yedu ine upfumi hwakadai, saka nyika yedu irikubigwa zvakadai. Akaitei chaakaita chinoratidza kuti vana veZimbabwe timubhilive kuti akatibatsira. Haungandibatsiri kundiudza kuti baba vangu ndo vari ku, haungandibatsiri kundiudza kuti sekuru vangu ndo vari kuroya mhuri yangu patotadza kubvisa chikwambo chavanacho. Izvezvi ndosara ndichifunga kuti pati n'anga yakandiprofita kuti sekuru ndo vari kutiroya mumhuri, asi ticharamba tichitambura because n'anga haina kuzobvisa urwere kana kuti haina kuzobvisa chikwambo chiya, kuratidza kuti ticharamba tichitambura. Ndozvatakaitwa kuzodzimbigwa mavanga, zvinhu zvatinoziva. Ungauye kuzoudza vana veZimbabwe mamillions and millions musocial media kuti Mnangagwa achembera ne80 something years, pane asingazivi date of birth yapresident izvezvi yaMnangagwa. Everyone know kuti Mnangagwa ndiyo gore ripi, but so why muchitiudza every day? Tiri kuzviziva achembera, takuda isu chatiri kuda iway forward kuti toita sei Mnangagwa woitwa sei. So muri kuona kuti ZANU-PF hakuna kwainoenda kana mungada kuzvitarisa uchiziva zvenyu uchishandisa intelligence dzako dzemubrain. Unyatsoona kuti ZANU-PF hakuna kwainoenda, anoibvisa ndiani? Because pane kuti izvezvi vanhu ava varwise Mnangagwa vari kugwa pachezvavo. Izvezvi maopposition party ese ari South Africa neari kuZimbabwe vari kurwa ivo kuti vabvise Mnangagwa, havasi kurwisa ZANU-PF. Ende tasaona ZANU-PF izvezvi yavepi pakampeni. Uchaona ku 2028 or 2030 kwanzi ZANU-PF maelection uchaona iri kuwina ne60 something percent. Hakuchina imwe party inorova ma40% never. ZANU-PF tasaona mukampeniro yaita izvezvi, uri kuona misangano yairi kuita izvezvi kuti vanhu vari kuzara sei, uri kuona zvinhu zviri kuitika munyika kuti vanhu vari kuungana sei, vanhu vari kupiwa zvii, vanhu vanovhota. Poti kana taura vanhu vanovhota tiri kutaura machembere, ende ZANU-PF ine brain dzokubata mavhoti. Izvezvi tarisaona kuti iri kubata sei maovheti nemachembere kumaruzevha mumatauni, vanhu vane mbiri vaya kuti munhu iye anenge atevekwa nevanhu 10. Example, uri kuona kuti vakatora iwewo murungu vakabva vakudoneta nesomething, iwe nevashandi 10, unoziva kuti pavashandi vako 10 iwewe obviously vashandi vavo kuti vachengetedze basa ravo 6 or 7 vachatovhotera kwaunovhotera iwewe. So ZANU-PF hakuna kwainoenda nemaopposition party atinawo muZimbabwe akadhakwa echinzara ekuti ndoda kuti ndidle. Ingadai izvezvi kana uda kuona kuti maopposition party muZimbabwe ane nzara ada kudla, ingadai chamisa chaiye kana aida kuti vana veZimbabwe vararame. Paakanzi Zimbabwe uya ubatana naED papaya, tisingasatauri kuti ndourayiwa, what that's a nonsense. Unourayiwa pachi, unodlirei kana uchiziva kuti unourayiwa? Mameeting mangana vanoita kuparliament, unoenderei kumba kwake, unobvumirei kudla kwaari. Chataida ndechoti vana veZimbabwe vararame, handii aiti kwai ini ndikangodai. Asi kuti haadi kuti vana veZimbabwe vararame, ari kuda kudla. Kana udaona kuti ari kuda kudla, unoona nezvaari kuita. Tarisaona zvaari kuita, ari kutaura kuti iye handingatongwi nemunhu nanaED, ini ndakahwina, ini ndofa kuita mukuru, ED ngauye aite pasi pangu, ED aende noita vice wachamisa uri aende prime minister wachamisa. Zvakamboitika kupi izvozvo? Ofunga kuti ED akapusa akadhonona brain angabvuma tsvina dzakadaro. But iye semunhu anozviti ndinonamata, ndinoda vana veZimbabwe vagute, akadii kuzvininipisa kuenda pasi paED akanobatana naED zvinhu zvikanaka, vana vakararama. Then pamaelection wofamba nekampeni yekuti makazviona here pandakabatana netimu naED zvinhu zvose zvakanaka, ndikafambisa nyika zvakanaka, tarisai muone kuzoti ko ndikazoita president. Ndo kampeni yaifanira kuzoshandisa, but akaramba nekuda kwekuti auda umbimbindo, auda ukuru kuti ndinzi ndini president. Izvezvi yana Geza iyi vakatora Chamisa vakati Chamisa uyatibatane, anoramba. Chamisa akatora vana Geza kuti uyatibatane, vanoramba. Izvo vana Kasuku vese vari kuvhura mapata avo muZimbabwe G40.
kokuti vabatana vaite chinhu wani varwise mhando havambofi vakabatana never because vanokara. Izvi Geza siya vana vevanhu, vana veZimbabwe dziri nherera, vamwe vana veZimbabwe zviri zvirema, vamwe vana baba vakatiza musha, misha yakatsva. Chaita chii? Otaura kuti kwai musocial media kuti kwai sorry vana veZimbabwe ndozvataisangana nazvo kuhondo, ndo hondo yatinosangana nayo kuti makasungwa. Zvine musoro izvozvo. Unofunga kuti iwe mangwana ukanzoenda murodi naGeza ungaenda iwe kana une jere 5 wobhombekwa imba yako, hapana kana action, hapana kana napkin rawatengekwa, kana galon reupfu madura akatsva. Saka what is that nonsense? Izvi vanomanyidzana nekuti kwainyuka yemabhunu. Saka ndiye one munhu akosha munhu muZimbabwe yese. Munhu iyeye akosha kuti kwai vamwe vanhu vese vakasungwa vaya vakabhombewa vakakuvara havana kana kutaukwa nezvavo musocial media muchannel make. Kuhondo chaiko mukaenda kuhondo kunokwa kunototaurwa update kuti kune masoja 10 akazofa kwatakaenda kuya. Ko iyi waisingataukwi. Geza chaiye paya update wakambowa update nyaya yemadzibaba eshanduko iyo. Haana kana mbogara nyaya ataura nyaya yemadzibaba eshanduko Geza. Saka iwe unoenda kuchiti ndiri kumanya mberi kunoitei? Ukasangana dambudziko unobatsirwa nani? Ngavatuke kana vachituka pandiwo chokwadi. Vanokara varume ava. Izvozvo vari kugwana chimama. Chavari kurira chimama chii? Kunobvisa ZANU-PF. Musuya chimama ungotaura kuti iwe nyuka yemabhunu unondikwereta 200 rand ndakanzwa kubhadhara mari kuya photoshotegwa. Chii chavanotaurira pasocial media ichocho?